kana pane mari maigona kubvatanga kunetsa uda kuramba uchifona wada ndiri kuNamibia ndakauya for something else kuNampawa nezvandikuita kunoku I will be back Friday wana wasati vanditaura ndaona proof iyo ndaiforward can we just wait and hear from them vabhadhara then tobvatataura right ndaona mari yakati yenyu mari zvinhu zvese kana pangoni mari you want to start a war that's not very good behavior relax relaxa I know you want money I also want money too but just learn to relax kana pane mari wautoita emotional watangada kuti kufona ma 3-4-5 missed calls how far that's not good you must change that attitude if at all we're going to continue working together we can't have the same problem all the time waye wakati mari yakati the last time I said handikupei kana send pamari kune imwe mari iri kutouya kana muchikwanisa kuimisei misei that's the last conversation we had tiri paairport muchiti ee ndikati kutori neimwe iri kuuya musiri kuziya kana yauya ndida kuona kuti munogona kuimisa here imisei izvozvi that's what I said hanobva ndakati ichangopinda mari ndobva ndakupai proof endobva ndasida I never said that don't put words in my mouth and this is the first lot mari dzii two the first lot hapana kana profit there's nothing because we're to match the price yematense kulobatse saka there's really nothing here don't even raise your hopes and don't even be disappointed the other money yes there's reasonable profit Hallo CEO. Azirotoda mari strike but kana taka text au kataka phone au kazoda ngo answer zopindurwa kuti ngofamba ndinhima itaura nyaya communicate kuti mara ngatigare tichionana tichicommunicate. But imi makanyarara au kana papuwa ma proof emari zvinoreva kushia. Tinozotadza kunzwisisa kuti komwedu pesa vataka tichipindurana but pakabuda mari anobvanyarara endewo pakabuda mari iye mumwedu anobva adoda kuti tange taita hondo chete kuti imwe izobuda totozosvika pakutaurirana nekuma airport nechiichichi ndezvinhu zvinenge zvisiri zvakanaka inoti mari yakabuda tongogara tangoziva kuti muzuri kuona sendi maiko kuona sendi topedza takadaro even isati yabuda takagara tichingoziva mafigures ari kubuda mari ingoni imi makatisainisa 17 million agreement kuti mamwe dotozva kuti mari yenyu imari iyo kuzongojumwa inotinetsa sei ipapo tofanira kutaurirana chokwadi ndatenda thank you have a good day tione on Friday mauya